Social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sendi nayo nyaya ndoda ndisvitse kwamuri imozo kuti zviri kuitika. Chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time you upload a video you will be notified. Chito zviri kwese kwamuri vazukuru vangu vana vehanzvadzi dzangu chaiwo handiti aiwa ndini chilast born chemumba mana mai venyu ndini chigotwe vazukuru munongondigamuchirawo sechigotwe chine musikahwa chisinganzwe chachona asi ndiri sekuru. Right, so nyaya ndauya nayo vazukuru iposta iro ranyorwa naadvocate Nelson Chamisa vanotungamirira musangano weCCC. Nyaya iri kuratidza kuti haina kufadza vakawanda. Chingozvonrai because vanhu vari kuti zoni aiwa iwe uri mukristu alright, posta ranyora ringotaura chete kuti zoni hatifane kubvunzira vakafa handiti hatifane kubvunzira vakafa. Abatokotawo nevhesi yaanyora ipapo iyo iri pana Isaiah chapter number 8 verse 19 to 20 inoti why consult the dead on behalf of the living handiti but zvazvinobata vanhu zvakanaka nekuti remember kuti he is a political leader, he is a political party leader inofollowewa nevanhu vakawanda. Pane vanhu vakawanda vada kuti ave president handiti including vamwe vanotoenda kun'anga, including n'anga dzachona, including vanokonzauta vakafa, including vanototenda mumidzimu, including vezvitendero zvimwe zvakasiyana siyana. So vanhu vazhinji vari kuzama kumutsura kuti shamwarika nyaya yavo kubata inopisa, nyaya yereligion vanhu vazhinji vari kuratidza kusafara nayo, especially nenzira yataura nayo. Vakati aiwa iwewe why don't you stick kunyaya dzepolitics chezvechitendero yove secret yako, nekuti ukada futi kuva mufundisi uri a political party leader hazvii zvinozokukanganisa here iwe mukomana handiti amene kuti munozvona sei inyaya yandabva nayo kutwitter iyo. Iverengai macomments, ndo macomments ari kuratidza kuti vanhu vakagumbuka, vanhu havasi kufara nekuda kwemashoko aNelson Chamisa. Amene kuti munozvona sei vazukuru, ndochanda ndizokuzivisai ndizokuonesai kuitira kuti musanyanyosara zvinenge zvichiitika. So from Uncle Sen, the only Zimbabwean uncle, ngatinyorewo comment section kuti munofunga nezvenyaya yevatungamiriri vemapolitical parties nenyaya dzezvitendero kuti zvinosangana here kana kuti hazvisangane semvura neoiri. Ndo zvandauya nazvo from Uncle Sen, the only Zimbabwean uncle. Don't forget to like, share nekukomenta ndichiti much love.